Tinokuchingamidzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamama makamirira. Muchirongwa mutinobura nhapi tapi chete dzakasiyana siyana dzine chokuita neupenyu hwatinorarama zuva nezuva. Nhasi tatipura nyanzvi mbiri kuti timbodzokera kumashure. Pane chirongwa chatinogara tichiita asi hachinzwisisike. Regai ndimbochikanda kuchirungu pamwe vamwe vangachinzwisa vatiri kutandana navo vechidiki. Chirongwa chedu chanhasi igender equality, yatinoti kana toisa kururimi rwaamai kuenzana kwemukana pakati pevakadzi nevarume, asi vakawanda vatadza kunzwisisa nyaya yekuenzana kwemukana. Aiwa, chiregai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri vachitiudza kuti ndavanani vanobata sei. Ndotanga nechimhandara. Maita henyu maichisamba. Makadi zvenyu vateereri nevatariri vose. Zita rangu ndinoitwa Sibongile Rufaro Gwanzura. Ndiri gweta rakanyanya kurerekera pakumiririra kodzero dzevakadzi nevanasikana. Tinokutendai nekunge muri pano. Tinotenda maisamba. Makadi henyu vateereri, makadi zvenyu vatariri. Ini ndinoitwa Chakanetsa Remember Ruzvidzo. Ndinobata ndiri kusangano repadare Enkundleni Men's Forum on Gender. Ndiriwo mazvikokota panhau dzekuronga zvirongwa zviri maringe nenhau yataunganira musi waranhasi. Ndizvozvo chaizvo vadiwa vatariri, manyatsonzwa kuti tatipura nyanzvi. Vakamirira madzimai, vakamirira varume, vakamirira tese, nekuti vamwe vanenge vakuti pazoya vasikana chete, pazoya vakomana chete. Ndiri kutanga newe Sibongile. Sei vanhu vari kuita dambudziko rekuti kana tiri kutaura mikana yakaenzana pakati pevarume nevakadzi hatinzwisisike? Nokuti izvozvo zvatatotanga kudai, vamwe vatotibatira nhare izvozvi kubvunza kuti saka vakadzi ngavachirooraoka. Nokuti kana makuti vanhu vakaenzana, vanhu vangamboenzana. Ndepapi pari kunyatsorasika vanhu? Ndinotenda maichisamba. Sekuona kwangu, kurasika kuzhinji kuri kuitika kuri kubva panyaya yekuti vanhu havasi kunzwisisa chinenge chichitaurwa kana tiri kukurukura maringe nenyaya yekodzero pakati pevanhurume nevanhukadzi. Uyezve mukufamba tichiita mabasa edu mazuva nemazuva, tinoona kuti kazhinji kacho vanhurume vanga pane munguva yekuti vanhurume vaisaidzirwa kurutivi, vasingawinzwe munyaya dzine chekuita nekodzero. Saka nharaunda yanga yakona kunge nyaya dzine chekuita nekodzero dzemadzimai dzadzisinei nevarume, zvobva zvaita kunge zvinonzi vanhurume havana kukosha. Asi kuti titaure nyaya yekodzero idzi, zvinoda vose vanhurume nevanhukadzi kuitira kuti zvikwanise kugadziriswa. Mashoko makukutu chaizvo vari kunyatsozvijekesa kuti kana tese tikakomba churu hakuna anosara kumashure asingazvinzwisise. Kana tiri kutaura kuti mikana, izwi iroro tikamboribata rega riri kurevei? Ndinotenda maichisamba. Kana tichitarisa nyaya yemikana, tinenge tichiona isusu kuti pane zvizhinji zvatinosangana nazvo mukati meupenyu, kungava kunhau yedzidzo chaiyo. Tikutaura isusu kuti ngakuenzane, hakuna anofanira kusara, hanzi chenga wose mananga hapana sina modzi. Saka kana mwanakomana achiendawo kuchikoro, mwanasikana ngaendewo kuchikoro. Kueregera kunzi mwanasikana ndiye anosuka ndiro, mwanakomana ndiye anotema huni. Tikureva kuti chinokwanisa kuitwawo nemwanakomana, mwanasikana anochikwanisawo. Saka panenge pachibuda ipo nyaya yekuti nyange tikava vadzidzisi pabasa, hapana uri kufanira kunge achiwana mari inodarika yemumwe nekuti ava munhurume. Kana kuti ari kunzi anoiswa pachidanho chekusimudzirwa pabasa nenhau yekuti munhurume, munhu anosimudzirwa nekuti munhu anogona basa raanoita. Mashoko akanaka ari kutaurwa apa, zviri kurakidza kuti tiri kutarisa zvakakosha zviri mupfungwa, toenzanisa kuti munogona kubata sei. Asi muongororo netsvakiridza yatakaita kaSibongile, vamwe vakati aiwa madzimai haazombonyatsogona sevarume, vasikana havazombonyatsogona sevakomana. Ndosaka makanzwa pane mamwe makore akapfuura painzi kana munhu ari munhukadzi mapoinzi ake kunyange akati ngaaende, asi kana ari murume mapoinzi ake ngaaende. Ipapo ungapajekese sei? Pari kurakidza here kuti pano mwadofora kana kuti pano mwanzwirwa tsitsi kuti ngavapfuure? Mazvita zvenyu hongu ichokwadi. Tikada kutarisa kubva kumashure, vanhukadzi mikana yavaipiwa yanga iri shoma kukunda yaipiwa vanhurume. Asi tichizoti tafamba vanhukadzi vachisimbaradzwa
kodzero dzavo. Zvakazoonekwa kuti vanhukadzi vaitokwikwidzana uyezve vaitokwanisa kutomira pamberi pevanhurume. Tikatarisa izvezvi mumayunivhesiti edu unotoona kuti dzimweni dzenguva mapoints anotodiwa kuti vanasikana vapinde muyunivhesiti awanda kupfuura evanhurume. Saka nyaya iripo ndeyekuti tiyedze kusimudzirana. Iye zvinezvi ukatarisa, nhasi ndakagara nabhudhi vangu vari kumiririra kodzero dzevanhurume. Varume vaakuchemawo kuti isusu taakuita setaakudzvanyirirwa. Saka zvese zvinoda kuti zvifambiswe, asi tisazokanganwa kuti chakamboita kuti titange kukurukura nyaya yegender equality yanga iri nyaya yekuti vanhukadzi vaita sevainyanyisa kutsikirirwa. Ndizvozvo mashoko makukutu echokwadi uri kutaura, nekuti kareko kunyange mukadzi akwegura zvandakaita izvi aingotorwa semwana watingati pachirumbi maina, nekuti ndaitozokana kunotora chitupa kana kuti unonyoresa zvimwe zvino waitoenda kana nehanzvadzi yako mudoko nokuti ndiye yakanga ari. Asi vakazozviona kuti izvozvi pane pazviri kuvhiringa, iwe semunhurume zvaivhiringika papi? Nekuti zvaingonzi chere ane bhurukwa ndiye ari kugona, ane mudhebhe ndiye anogona zvinhu izvi. Kana nhaka dzemumisha dzaisirwa mwanakomana, kunyange paine mwana musikana mukuru, panga pasina kuenzaniswa kapa mukana. Uyu unozoona sei? Ndinotenda zvikuru maichisamba. Nhau yamuri kutaura inhau yakakosha yanga ichibatika uye ichiitika mukati menharaunda yedu muno muZimbabwe. Chatatichiona ndechekuti mwanakomana anga achipiwa chidanho chepamusoro kudarika mwanasikana, achitoomberwa kana vanga vari samaita, anenge kutoomberwa kubvira achiri kutoyamwa, vanenge vatori samaita ndibaba ava. Ndo zvainge zvichiitwa netsika. Saka zvaitika vanhu vainge vachitora tsika nenzira isiri iyo. Tsika dzainge dzichipa hadzo mukana wekuti zvinhu zvakadai zvinofanira kuendeswa mberi zvinosvika pakadai, asi vanhu vaizenge vozozvitora vozviwedzeredza. Zvinoitika panoitika nhau chaiyo tikaikurukura, inowana anoisa zvizukuru kuti inge ichimunakira kurutivi rwake. Nekudaro tiri mune inonzi pachirungu masculine environment kana patriarchy, kureva kuti tinenge tiri munharaunda inenge nevanhurume vanenge varivo vanenge vaine masimba kunyanya panhau dzekunge vachiita kuti pange pachitorwa tikada kuti panenge paine zvinenge zvida kutsanangurwa kana kuti zvinenge zvida kunge zvichiitwa munharaunda, vanhurume ndo vanonyanyiswa pamberi. Saka nekudaro mukuridzirwo watakaitwa wakange uchipa vanhurume mukana kunge vachienda pamberi. Vainge vachipa vanhurume kuti panenge pachida kutorwa danho rakati panodiwa baba, panenge pachida kuti pakurukurwe nhau ingori nyore nyore zvinotonzi tomirira baba vatange vauya, nhaka kuti igovewe zvaitonzi tsvimbo dzinopiwa mwanakomana. Saka painge pane zvakawanda zvainge zvichisa mwanasikana kana mudzimai parutivi. Nhau yekuti munhu anga aine ivhu chairo chairo rekuti ashandise munda zvaionekwa zvichitoita dambudziko kuti amai vaitowanikwa achitoshaya munda. Asi mwanakomana wavo ainge achitopiwa anenge achiri kutoenda kuchikoro asati atombogona kana kutoshanda mumunda imomo. Nyange amai vakashanda mumunda vakawanikwa zvavakohwa zvaiwanikwa zvichibva zvanzi baba oya voti ini ndini ndinotora ndoisa muhomwe vonodya nemabhururu avo, amai vasina chavabata. Saka takaona kuti zvinhu zvakawanda zvanga zvichiitika izvozvo kuti varume vangu vachipiwa chimwe chidanho chekuti chaichidzvinyirira vanhukadzi, chaichidzvinyirira vanasikana. Saka nekudaro tiri kutenda kuti pari kuita shanduko dzakasiyana siyana dziri kuita kuti nyange munhurume asipo panokwanisa kunge pachitachi munhukadzi anomira. Kutori nemisha zvikuru iri kutoita vanhukadzi vari kuita anonzi mabreadwinner pachirungu, vanenge variwo vanototungamira misha. Saka zvinhu zvatiri kudada nazvo kuti pane shanduko dzakawanikwa dzichiitika. Ndizvozvo mashoko makukutu akanaka ari kutaurwa. Vadiwa tariri, ngatigashirei shanduko, ngatigashirei zviri kufambirana nenguva, nekuti nyika yose pasi rose raakunge dunhu rimwe chete, saka hatidi kusarira mumashure, asi ngatizviitei nenzira kwazvo. Nekuti tinoziva kuti muongororo netsvakiridzo ukanzwa vanhu vedu vaakutaura kuti mutsika dzedu, mutsika nemagariro zvakadai, vanenge vakoniwa. Tsika nemagariro zvinogona here kutirasisa kana tapa mikana yakaenzana pakati pevarume nevakadzi? Ngatisangadei muchikamu chinotevera. Vadikani muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mike Samba Show, umwe matiri kutarisa nyaya yatingati pachirungu gender equality, kuenzana kwemikana pakati pevakadzi nevarume. Tinoziva kuti nyaya iyi ichikurura majasi vazhinji vanenge vachitongotaura zvekuroora, vachitaura zvetsika nemagariro. Tinoremekedza tsika nemagariro nokuti ndiwo upenyu hwedu, asi kana tati vakadzi nevarume mupfungwa
mukudzidza, mukushanda, mukugara ngavaenzane. Hapana zvamboshorwa kapa. Sibongile enda nayo mberi tinzwe. Ndambobvunza mubvunzo iwowo. Maita zvenyu maichisamba. Ichokwadi. Isusu muongororo dzatakaita tichifamba nenyaya dzekodzero dzevanhukadzi, takaona kuti tsika nemagariro edu sevanhu ari kushandiswa pakudzvanyirira kodzero dzevanhukadzi. Unonzwa vanhu vakutaura kuti mukadzi haagone kugadzwa kuita mambo mudunhu, asi dzimweni dzenguva ndiye anenge aine pfungwa dzinotoyambutsa kana kuti dunhu iroro kana kuti umambo ihwohwohwo. Tikatarisa nyangwe panyaya tambokurukura yekuenda kuzvikoro, unoona kuti kazhinji kacho kare kare vanasikana vaizosimudzirwa kunzi ndo vainge vapinda muchikoro vari vashoma, saka vodzikisirwa mapoints avaipinda nawo. Asi ukatarisa iko zvino anogona kuenzaniswa mumakore, zvaonekwa kuti vanasikana ndo vabudirira mubvunzo dzavo kukunda vanakomana, kana kuti dzimwe nguva votonzi ivo ndo vanotarisirwa kunge vachipinda nemapoints akawanda muchikoro. Saka zvinhu izvozvo hatidi kuti tsika nemagariro edu zviite sezvinodzvanyirira vanhukadzi kana tichigarisana munharaunda. Mashoko akanaka, tinodanana, tinowadzana, tinonzwanana, nekuti tiri mhuri, murume nemukadzi vanoita mhuri yavo, pagobuda vana vasikana, pagobuda vana vakomana. Hapana mwana akazvidzika, hapana mwana akakunda mumwe, asi zviri mumusoro memwana nemwana ndo zvinokunda, ndo makwikwi chete. Kunyange vanotaura kuti madzimai madzimai, varume varume, tinozvigashira. Hakuna mukadzi anomboda kuita murume mufunge, hakunawo murume anomboda kuita mudzimai mufunge. Tese tinogutsikana nezvatiri. Unoiona sei nyaya iri pano yekuenzana kwemikana? Nokuti sinoti kana baba vachigona kuti vafambise bhara, ngavafambise zvavo. Kana mai vachigona kudhiraivha gonyeti, ngavadhiraivhe zvavo. Kana vachigonawo zvimwe zvinhu, tinoona kana kumusha kwana mai vanobopa mombe, vana baba vachiitawo zvavanokwanisa. Vamwe vana baba vanobika zvakanaka kwazvo. Tinotenda maichisamba. Ndofunga ndototanga nenyaya yekubika yamataura. Tikapinda mumahotera mazhinji atinawo tinotoona kuti vanobika varume. Asi chienda manje kumba, unoona kuti baba vatodi kubata kana mugoti, kana hanyanisi zvayo kuti vaimenya havadi. Wobva washaya kuti zvakuitirwa kunzi kubasa chete here? Asi tiri kutaura isu. Kuvanotye kukumba naye. Ndo zvacho zvinobva zvadzokera kune nhau yatabva kutaura iyo, yekuti tsika nemagariro dzakapa mufananidzo isiri iyo. Nenhau yekuti pane mufananidzo inouya mumusoro. Zvikatonzi nhasi kuri kuya MP wedu, mufananidzo unouya mumusoro wevanhu ndewo munhurume. Zvikanzi kuri kuya mufundisi, munhurume anouya mukati memusoro yevanhu. Zvikanzi chiremba, munhurume. Asi pakataurwa ndobva pamenzaniso yekuti zvonzi pabatwa pfambi, vanotanga kutaura kuti munhukadzi. Pabatwa muroi, vanofunga munhukadzi. Saka ndichida kuzodzokera kune nyaya yedu yatabva kutaura, ndangoti ndikopa yangu mufananidzo inoitika mukati menharaunda. Zvinosuwisa, unoziva chakanetsa kuti zvakashata chete ndo zvinowanzofungwa munhukadzi. Tiri kubvisa vanhu vedu papfungwa idzodzo kuti tifambe muupenyu hutsva, kuti tifambe munyika itsva, nekuti munhu wese munhu wese ane donzo rake. Ndizvozvo chaizvo, nekuti vanakomana vaibva zvasekutaura kwawaita kuya vaibva vatanga kupiwa zita mutupo chii. Asi kunyange mutemo wakazozvitarisa kuti vana kana vachinge vazvarwa mukati memba uchazotsinira nekuti uri gweta, kana nhaka chaiyo haichatarisa kuti mukomana ndeupi, musikana ndeupi. Inotarisa mhuri, inotarisa vana. Enderera mberi tinzwe. Tinotenda. Saka tichienda mberi todzokera kune mubvunzo wamatanga undibvunza kuti saka chinozonyadzisa chii? Inhau yekuti mutorerwo unoita anonzi munhurume chaiye munharaunda anoonekwa ari munhu anenge aine masimba, watingati pachirungu hanzi macho men, anenge aine masimba, ane vandiye anonge ari pamusoro. Nenhau yemasimba iyoyeyi ndo inenge ichibva yaita kuti baba vachiregera kuita zvimwe zvinhu zvekuti haudoneziso kana kuita chakanaka. Nenhau yekuti unenge uchiita chinhu chinoita kuti mhuri yako inge ichirarama. Ukabikira mhuri yako hazvimiririwo nzi amai ngavatange varwara kana kuti amai havapo. Ngazviitwe nekuti une rudo. Chiratidzo cherudo ichocho chemurume chaiye anoziva kuti ndinomira nemhuri yangu, nyange zvimire sei, nyange nhumbi chaidzo ndinowacha, hazvindichinje kana kundishandura kuti ndive munhurume.
mashoko akanaka esimbiso nekurudziro kunze ikoko kuti vana baba zvanzi mhanyai muchiita kana vanotauro, nokuti kazhinji kamutsika nemagariro izvozvo vanhu kana vohwanda netsika nemagariro nzi baba vari apa vakapiwa mubatashayaka, hamuone vanowacha mbatya, vanoita zvakati. Isusu tiri kuti zviri mupfungwa dzenyu nyatsoitai kudanana kuri pachena. Ngatimbopindai mukati memhuri takatarisa mikana iyoyi yakaenzana. Vanhu vari kutadza kupombonoka, vanhu vari kutadza kudanana kuti ava vanozofungei, vanofungei ndikaita zvakadai, ndikadai zvino. Iwo iko kwana kumutemo zviriko here zvekuti mukana ienzane. Ndoziva kuti zvinhu zvatakambobata asi tiri kuzvidzokorora nesimba Sibongile. Maita zvenyu ichokwadi kuti kana takagara munharaunda vanhu unoona kuti kana vakavharirana gonhi remumba mavo vanenge vakasununguka kuratidzana rudo nekuti hapana ari kuvaona. Varume vazhinji unoona kuti kana vari iye nemukadzi wake anogona kubikira mhuri yake nekuti hapana shamwari ichamuseka kuti wakadyiswa. Mukadzi unogona kumuona achiitira murume wake madanha anoda nekuti hapana anenge achizotaura zvisizvo. Saka dambudziko setopiki yatiri kufamba nayo nhasi yekuti gender equality, kana tikada kunatsodzokera kunzwisisa kunyaya yegender, tisu vanhu vagere munharaunda takatara kuti zvinhu zvinofanira kudai, kuti unzi munhurume ita zvakati, kuti unzi munhukadzi ita zvakati. Asi tiri kuda kutenda kunyanya-nyanya hurumende yedu pakauya bumbiro remutemo wakazoya muna 2013 wakaedza kugadzirisa nyaya yekodzero dzevanhukadzi nevanhurume. Mungava mumba vakagarisana vakaroorana, pangava pakurambana, pangava pakugovewa kwezvinhu nyangwe umwe wako afa. Tikada kutarisa mumabasa, kungava mumakambani, muhurumende makasiyana-siyana, hurumende yakaisa matanho ekuti mumakambani ese iwawo ngazvitariswe kuti vanhukadzi vapiwe mikana yakaenzana nevanhurume. Saka tiri kuona kuti sehurumende nemapato akasiyana-siyana vanhu vari kuedza kubatana kuti vazvigadzirise, asi dambudziko riri kuzoitika nderekuti tichine dambudziko rekuti vazhinji vacho vanogadza mitemo iyoyi kana vanozoigadzirisa ndo vanobva vazoita kuti pange pava nenyonga iyoyi yekuda kuti munhukadzi arambe achidzvinyirirwa kana kuti zvoita sevanhurume vaakudzvinyirirwa zvakare. Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo. Muri kuona kuti hatinai dambudziko pakuona, pakutarira, asi tinoraramira vamwe vanhu. Hongu zvakakosha kuraramira vamwe vanhu, asi ngazvirege kutibvisa pachirindo, ngazvirege kutibvisa parudo, ngazvirege kutibvisa pakunamata kwakanaka, ngazvirege kuti nokuti vamwe vanenge vachiti kana pakukurukura kwenyaya chaiko, kana vakataudzana kudai kunzi munofanira kuziva kuti muri mukadzi, muri munhu wechikadzi kaimi, kana kuti varume vanopiwa nzvimbo yavo sevarume, vakadzi vanopiwa nzvimbo yavo sevakadzi. Asi kana toenda mupfungwa totarisa, vanoiswa pachikeroka kuti uyu imimi muri baba munogona zvipi. Iye zvino kune vatungamiri vemakambani, vezvikoro, vemisha. Kuna namai watakatomboona vachipfirira dzimba, kuna nababa watakaono vachidzura mumba. Izvo zvakanaka kaizvo. Unoziona sei chakanetsa. Tinotenda vaisamba nai. Tichitaura nhau iyoyo ndachida kungoti wedzerei pane zvataurwa nabhururo wangu nai. Hanzvadzi yangu yataura zvakakosha kuti zvinoitika zvimaonero anoitwa nenharaunda yatigere. Uyezve zvinhu izvi zvinoshanduka nekufamba kwenguva. Hazvirambe zviri zvazviri. Zvazvainge zvichimboita kare hazvizo zvazvinoramba zvichienda. Uyezve zvinosiyana nenharaunda. Zvatinoita isusu tichiona kunge ndizvo zvakanaka kana kuti ndizvo zvinokodzera kuitwa nemunhurume kana zvinokodzera kuitwa nemunhukadzi. Totoshamisika kudzimwe nzvimbo vanototaura kuti izvozvo hazvitoitwe nemunhurume, dzimwe nzvimbo vanototaura kuti izvozvo hazviitwe nemunhukadzi. Ndoda kupa ipapo muenzaniso kuti zvakafanana nekunyika yekuindia. Kuindia inini ndichitenga ndatoda munhukadzi ndiye anotonditanga otouya kumba kwedu otondiroora. Unenge wanditi vhundutsei, rega titombonwira mvura, ndingatizopedzisira ndafenda, ngatimboturai mafemo.
vadikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa maisamba show. Asati tapinda muchirongwa ichochi, regai ndikutendei zvakaperera. Tiri kukuonai zviuru nezviuru zvevanhu vari kufarira Facebook page yedu. Rambai muchingoifarira. Ndakakuudzai kuti yenyu inonzi Maisamba Show Official. Dzimwe idzi handini, asi yenyu munoiziva. Makasununga kutiudza zvamunoda kuti tikurukure, zvamunoda kuwedzera kana kutapudza. Chirongwa ndechenyu. Tiri vanhu venyu, tinotedzera zvamunoda kana chero zvichingotivaka chete zvichitiendesa mberi. Wambenge wandipatitsa ka. Wanga wandipatitsa ukati kuIndia uko kuri kuita sei? Rega timbozvinzwa muzita rekodzero. Tinotenda zvikuru Maisamba. Tapaini muenzaniso wekuIndia. Tichitaura kuti kuIndia vanhukadzi ndivo vanotowanikwa vachitobvisa roora. Vachitonoti ini ndada mukoma chakanetsa. Ndivo vandoda kutoroora. Mhuri yavo ndio inotowanikwa ichitotemeka musoro kuti towane kupiko mari yepfuma yekuroora mwanakomana uyo watada. Zvimwe chetewo mukaonawo kunyika iri padhuze nesu paMalawi apa, munotoona imimi kuti zita remhuri rinoendeswa mberi nemunhukadzi. Vana vanototora zita raamai vavo. Ndosika maiona vanhu vaimbouya muno muZimbabwe paya panguva yange takapambwa nevapambebvu. Paiuya varume vachishanda kuno vabva kuMalawi. Auya anobva ashanda obva abva pamusha wenyu pachisamba, aita mhuri yaaita, asi vana havasi vake, vanotosara vari vana vemwanasikana wenyu. Vototorawo senemu yekuti Chisamba. Zvoenda mberi ouya kwedu kwari zvidzo, obva ataura kuti ada mwanasikana wekwedu. Zvotofamba zvichidaro achidaro achibva pamutunhu nemutunhu. Saka zvinhu zvekuti zvinosiyana nemutunhu nemutunhu, nhau idzodzi dziri maringe nenyaya yekuenzana kwemikana. Ndobva ndaenda hangu mberi zvakare kuti pane zvimwe zvakare dzinenge zviri mutsika nemagariro zvokuti zvinotosiyana nemutunhu nemutunhu. Ndopasemuenzaniso paNigeria apa, kuti tikaona vanoti iyo igwe kana kuti ishe anenge akapfeka machira anenge achisvika kana mamita 6 emachira anenge akaita sei anenge akapfeka, totoona isusu kuti Asi anonzwa nekutsva. Tikaona isusu kuti sabhuku wedu chaiye muno kana ishe wedu muno muZimbabwe apfeka machira kudaro, tinikasati tutiza atitototiza tikocha chiiko icho. Asi tinoona kuti zvinhu zvinenge zvisiyana nenzvimbo. Saka ndiwo nhau inoitika panhau yatinotaura iyoyi yekuenzana kwemikana maringe pevanhurume nevanhukadzi. Akanaka ikurudziro, nokuti kana tichikurukura hatiri kungokurukura tiri munyika medu chete. Iye zvino muri kuona tiri kumbonanyira, tambobuda taenda India, taenda kuMalawi, taenda kuNigeria kuti tinyatsonzwisisana nekuti tinoomeserana. Tinoziva kuti kune dzimwe nzvimbo asibongile dzinonzi munhu mukadzi haangamboonekwa ipapo. Aiwa, hazvina unhu hwakanaka kuti mukadzi aonekwe panzvimbo dzakadai. Iona se isa hatisi kuti vanhu ngavaendeko, hatisi kuti ngatibvei patsika nemagariro. Nyaya iri pano ndeyekuti zvinogona kuitwa nemurume zvakanaka, ngazvigone kuitwawo nemukadzi zvakanaka. Kana zvisina kunaka hazvina kunaka, asi pangaite nzvimbo here dzekunzi vanamai havasvika apa zvakadai. Dzimwe nguva zvakare tinoona kuti kune dzimwe nzvimbo dziye dzinganzi public space pachirungu. Vakadzi vanongotanga kungodaidzirwa, hatikude, wachembera iwe, hatikude, una kuchena. Munhu haana kumbotaura nevanhu, haana chaaita. Pakupanana mikana yakaenzana, pakupanana ruremekedzo rwekodzero, unoiona sei nyaya yakadaro? Nekuti kazhinji kana vanhu vachivaka zviya vakawanda kana kuti vari murori, kunoita semweya womurori. Mweya womurori unenge unoti putirei vanhu. Unoiona sei takatarisa musoro nyaya wedu? Maita henyu Maichisamba, ndichatanga kukurukura nenyaya yamapedzisira kutaura nezvayo. Todzokera kunyaya yekuti vanhurume nevanhukadzi takatozvigashira kare kuti munhukadzi akashoreka. Saka unoona munhukadzi kana ndichizviti ndakazvichenera ndakapfeka mutodo sezvandakaita, wakachena maita zvenyu, varume vanobva vatanga kukudaidza nemazita akasiyana-siyana. Havatarise kuti ikodzero dzangu kupfeka, zvinondiita kuti ndive ndakasununguka inini. Kana kuti munhu achifamba obva atonzi hatikude, zvazoti. Kunyanya-nyanya takatarisa mumapublic spaces edu. Asi chinotonyanya kurwadza ndechekuti nyangwe nevanhukadzi unotovanzwawo vachitodaidzirawo, woshaya kuti zviri kubva nekupi, nekuti unenge uchitarisira kuti achachengetedzawo chimiro chemunhukadzi bii wake, asi hazvizobude zvakadaro. Mashoko akanaka ari kutaurwa nenyaya iyoyi yatiri kuita yekuti vanhu vari kupiwa mikana yakaenzana
Ko imimi vadiwa vatariri mungade here kuti kana mwana wedu tikuona vana vedu vamwe mainjiniya anenge akarembera pamusoro petambo apo ari kugadzira magetsi kana kuti ari kugadzira foni kana kuzvino kana aine sketi ari padenga paya muchitarirepiko? Nekuti dzimwe nguva vanopfeka mitodo iyoyo nekuti vari pabasa, dzimwe nguva vanopfeka mitodo iyoyo nekuti inongovasunungura, dzimwe nguva vane chikonzero ndo zvavanenge vachida panguva iyoyo. Isusu tiri kuti kana mikana yakaenzana ngatiregei kushungurudzana. Zvimwe zvatingatore seshungurudzo ndezvipi? Ndinotenda Maichisamba. Ndofunga tikada kungoti bate nhau yezvipfeko iyo yamanga muchibata. Tinenge tichiona isusu kuti nhau idzi dzinobva kune vanhu vanenge vachitaura zvinhu zvakawanda zvinenge zvisiri izvo. Kare vanhu vaipfeka nhembe dzekuti vanhu vainge vakatoshama. Tikada kutotaura kuti kupfeka kwacho kwanga kutori kutoshama, zvekuti vari kutopfeka mitobo sasibongile hanzvadzi yangu ava vakatopfeka chaizvo zvakatokwana. Asi painge pasina nhau dzekushungurudzika sedzatiri kunzwa mazuva ano, zviri mundangariro dzemunhu anenge aita sei achiita chinhu chakadaro. Saka ndichienda mberi nenyaya yekuti titarisa kuti ndedzipiko dzimwe nhau dzekushungurudzika dziri kuitika, ndoda kumbobata ndakananga kumakereke kwatinopinda. Kuri kuvanikwa kuchiverengwa iko mavhesi emubhaibheri anodimburwa nechepadumbu haiendeswe mberi nhau yacho. Inobva yangotaurwa iyoyo kunzi mudzimai terera murume wako zvise pasi pemurume yoguma. Yobva yaendeswa mberi mudzimai haabvumidzwi kupfeka zvipfeko zvemunhurume yoguma. Yobva yaendeswa mberi dzinonhongwa dzinenge dzichienderana nemunhu anenge achitaura nekuti ndiwo zvaanenge achida kunge achisvitsa mberi. Saka tinozoona isusu kuti vanhu vari kuwanikwa vachihwanda nezvinhu zvakawanda kuti vange vachiwanikwa ivo vachida kuendesa mberi shungurudzo dzavanoda kuita. Nhau yamabva kutaura yezvipfeko kana munhu achifamba. Zimbabwe ino chaiyo hatina chipfeko chenyika chatokwanisa kunge tichitonongedzera kuti ndeicho. Saka munhu muZimbabwe akasununguka kupfeka chinhu chaanoita chaanenge achida kupfeka. Saka zvinhu zvakakosha kuti vanhurume mabihangu vazive kuti unenge uchitopara mhosva kana uchiwanikwa uchideedzera mazita. Mazuva ano vanenge vachibva vatouyawo zvakare nyange nemimhanzi chaiyo iri kuimbwa. Munotoona kuti imwe mimhanzi haisunungurike kuti inge ichiteerereka pane mhuri. Haukwanisi kunge une vanyarikane uchiiteerera, iri kutoshandiswa zvakare kutoshungurudza. Ndotaura chekupedzisira kuti chimwe chiri kutoshandiswa zvakare panhau yekushungurudza masaisai atinofamba nawo, iwo mafoni atinenge tiinawo iwayaya, mawhatsapp. Unoona gurupu riri kutaura kunzi zvebhizimusi zvatinoita munzvimbo, asi woshambudzika pobuda mufananidzo wemunhukadzi akashama. Toshaya kuti munhukadzi akashama ndiye anoonekwa sechituko, asi munhurume anowanikwa achiremekedzeka. Toshaya kuti zvinofamba sei zvichidaro. Izvozvo mashoko makukutu muri kudzibata uko neuko chaizvo, nekuti izvozvo kazhinji tinopa kurudziro yekuti iwewe munhu sedunga munhu kuzviremekedza kwako kwaunozviita iwewe ndokuremekedzwa kwaunoita nenyika. Ukarakidzawo nyika kuti ndirirengenya remvemve ndozvaunogamuchirwa nazvo, asi kune vamwe vanongoita nyobvo pese kunyange pasina nyobvo, vanokanganisa kutukirira kuita zvinhu zvakasiyana. Isi tiri kuti ngatigarisane zvakanaka nekuti munhu wese ane kodzero. Kana iri kodzero zvataurwa nehanzvadzi yako kuti mutemo kana zvinhu zvakatariswa, unenge uchipara mhosva kungotanga kutuka munhu uchipa munhu mazita, imhosva ingaisvike papi? Nekuti vamwe havambotoziva kuti mhosva inoparwa sei. Vamwe vanotofona kutuka munhu panhare yake, asi tiri kuziva kuti zvese izvozvo kupinda mukodzero dzevanhu kutumira munhu meseji yekumushoropodza, pamwe muri kurwira mukadzi, pamwe muri kurwira murume. Imhosva dzakadiko idzodzo? Tanzwa kuti imhosva maita zvenyu. Chakakosha ndechekuti vanhu vanzwisise kuti kana tichitaura nyaya dzemhosva pane mitongo yakasiyana-siyana inotarwa kana munhu achinge apara mhosva. Zvakafanana nezvamatsanangura izvozvo zvekutumira mapikicha pamawhatsapp, kana zvekuti kazhinji mazuva ano kune yatiri kuti cyberbullying iri kunyanyoitwa. Kana mukadzi akati kune munhu andichakuda, wona mapikicha amaitumira naye panguva dzamaidanana akubuditswa achitumirwa. Zvinotori nemutongo unopiwa. Zvimwe zvacho zvinogona kana kutokuvharisira kuti upinde mujeri, zvimwe zvacho zvinobvisiswa mafaini mukurarama kwedu. Asi ndichida ngoti tidzoke kumashure. Mataura nyaya ndinoda kuti uzodzoka kumashure kana tadzoka muchikamu chinotera. Ngatimbonwirai mvura.
vadivatariri tapinda muchikamu chechinatsika muchirongwa maisamba show umo tiri kutarisa mikana yakaenzana pakati pevarume nevakadzi, gender equality. Iyo chinonzi gender ichi hachinyadzise, hachituke, hachidini, chinongoreva chete kuti vamwe vakadzi, vamwe varume. Asi nhasi pano tadzokera zvakare kuti vanhu vedu ngatiregei kuramba tichirasika panyaya iyoyi. Kuenzaniswa kwemukana zvikuru sei kunotarisa zviri mupfungwa, zvikuru sei mabatiro atinoita, mararamiro atinoita. Saka hapana ashorwa, hapana akwidzwa pamusoro kupfuura mumwe. Saka ngatigashirei dzidziso. Wanga uri kukurukura nesu zvatambonotora mafemo, enderako mberi. Maita henyu. Ndandiri kukurukura panyaya yekuti kazhinji unoona kuti kudzvanyirirwa kunoita vanhukadzi hakuna kungogumira mumashure. Zvakafanana ndakazvitarisa seni semwanasikana. Uri gweta, unobva watarisirwa kunzi unofanira kuenda uchinokurukura nemadzimai kuchina. Hazvina kuipa zvakanaka. Asi wozoona zvakare kuti kazhinji vanhu vanoita madeals anobudirira anobva batanidzwa, vanhu vasangana, kungava kubhawa, kungava mugolf course. Asi kana ndirini Sibongile ndozonzi ndaonekwa ndakapfeka chikabudura ndichitamba golf, zvonzi akuenda kunoteya varume. Ndaonekwa ndakagara muclub kana mubha ndichikurukura nehanzvadzi yangu. Hapana anozvigamuchira kuti tatiri kukurukura zvingaita kuti bhizinisi redu rienderere mberi. Zvinobva zvatorwa semunhu akareruka muhunhu hwako nemumaitiro ako. Asi ndo dzimwe dzenzvimbo dzekuti ndokuri kurongwa madhiri ari kuita kuti nyangwe nyika chaiyo iende mberi. Saka munhukadzi nemunhurume vese vakasununguka. Zvakangofanana nabhudhi vangu chaivo. Ndinototarisirawo kuti kana paine mukana wekuti vanotaurawo nemadzimai nevarume kuchechi, ngavapiwo mukana wakafanana neni. Iniwo ndichikwanisawo kuenda mumaspaces avanoenda ndichikurukurawo ndichironga upenyu hwangu. Ndizvo zvodivatariri mimi muneiona sei kunyaya iri kuparurwa pano naSibongile yaari kutaura pano. Hanzika muongororo netsvakiridza yatakaita, kana mukadzi aenda kunonzi kubhawa, vanopinda mubhawa. Hanzi kana ari murume kunonzi kuclub. Nai zvine mutsauko here nai ruzvidzo? Tinotenda maisamba, mutsauko chaiwo haupo. Chinoitika ndechekuti nhau dzekuenzana kwemikana idzi dziri kuwanikwa dzichisanganisa nenyaya yekuti pane yatinoti isusu gender and language. Tinotarisa nhau yemikana iyi tichizotarisa zvakare mutauriro wazvinoitwa. Tinoona kuti kune mitauro yakawanda yakaipa inobva yanangiswa kuvanhukadzi, zvakanaka zvopiwa kuvanhurume. Ndofunga ndamboiti batei mbichana. Saka tichiona ipapo tinoona kuti zvakawanda zvikuru zvakanaka sezvanachimbotaura kuti zvigaro chaizvo zvepamusorosoro vanhu vanoona mufananidzo wemunhurume, asi zviri zvinoshoreka zvinowanikwa zvichipiwa munhukadzi. Tikatarisa mazwi ekutuka chaiwo akaomarara chaiwo tinoona kuti anenge achibata vanhukadzi kunyanya. Kuvanhurume anowanikwa achipiwa mashoko ekumarerutsa kuti zvisanyanyorwadza, kuti zviite kunge zvinhu zvinoonekwa kunge zvakanaka. Ndopamenzaniso panhau yekuita upfambi chaiyo. Munhukadzi akanzi aita upfambi, nhau iyoyo inenge ichitobva yatopiwa nevhesi remubhaibheri. Inobva yatotaurwa kunzi mutsika dzedu hatibvume zvakati, asi murume akazviita zvinonzi ibhuru. Murume akazviita kuchechi zvinonzi aiwa akanganisa. Tariraiwa nemambo Soromoni akazviita, Dhavhidhi akazviita. Munobva mapiwa 10 revanhurume vaioneka vachiita sekudaro. Asi tinenge tichiti kana tikutaura nyaya yekuenzana kwemikana, ngatiwanikiwei isusu tichikurukura nhau zvakaenzana, tichibata isusu kuti zvinotinakira papi tikaita sekudaro, pane kuti tinge tichida kunakisa kuwanikwa tichipfekedza isusu nguruve sutu nekuti tinenge tichida kuti tinge tichida kuti tionekere tikuti isusu chakaipa chakanaka. Mashoko makukutu ari kutariswa iwaya ari kutaurwa kuti mufunge tikangogadzirisa tikararama sehurukuro iri pano, hapana anombotuka mumwe, hapana anombovenga mumwe. Zvakarewo dzimwe nguva ndikamboenda kune madzimai, vana maiwo pada vanozvirerutsa. Kubvira kunguva yakare iyayo yaitambotaura kuti kareko vaitorwa sevana, vanotsvaga tunhu tudiki kunze kwokuti vaite zvinhu zvombe. Zvikanzi panapa pane varume nevakadzi, tsvagai zvamunoda kuita. Madzimai anotanga kuti varoda huku, vanoda kuchengeta huku, vamwe varoda kusona, vamwe vari kuda kurima mbambaira, vamwe muri kuona kuti ngati hati mabasa anganzi maprojects.
murume hakuna murume anombotaura kuti ndipewo zvikuku, tida kuti tichengete zvikuku, zvinenge zvichitonzi ana mai vakapiwa tukuku. Hatisi kuti zvakashata kuti vapiwe. Saka isusu tiri kuti kana wodya imbwa, idya hono. Haikona kufamba mbiri yekuti unodya imbwa uchidya tukutu. Handiti imi vana mai kamuri kuda mikana yakaenzana, kana kwanzi kuri kumirwa kuti kuri kudiwa president, endai munoita president. Tikatarisa musarudzo yenyika yakaitwa apa, tikaverenga madzimai akanga akamira vachida kuita upresident, havazari muchanza changu. Asi nyika ise izereka madzimai. Nokuti zvamangotaura zviya, tinge tichitarisa kuti zvinoda munhurume izvi, kutonga nyika kwakanetsa uko. Asi tiri kuda zvakare kuti vana mai vai vaende kuumamboka, toda kuti vana mai vai vaende kuusabhukuka. Tinobudirira seiko kana iyesuwo, apa handisi kubata varume, kana iyesuwo vanhukadzi tine muono iwowo. Nekuti Sibongile ambotaura kuti vakadzi vakanzwa mumwe mukadzi achitukwa, anongobva uko angotukwa, hei pfambi, haite azodai. Haana kumbonzwa kana kuti nyaya yacho yabvira kupi, kana kuti yatanga sei. Muono uyu tingauunze sei kunyange kumadzimai? Maita zvenyu. Panyaya yamataura ndinoona zviri zvinhu zvakanyanyovhiringidzwa kuti vanhukadzi takaita kuti tizvigamuchire kuti tiri pasi, takashoreka kupfuura vanhurume. Saka wona kuti nyangwe panonzi Sibongile ati ari kuda kuenda kuyunivhesiti kunostada law, zvinonzi ada kuzviita unge munhurume, atadza kunoita nesi here, kwete kuti pane chakaipa nekuva nesi. Saka unoona kuti chinotanga kuda kuitwa kugadzirisa pfungwa dzedu, asi zvinoda kuti zvitangirwe kubva vanhu vachiri vadiki diki nyangwe kusvika kuvakuru. Ndosaka ndiri kutenda nyangwe pachirongwa chino Maichisamba kuti kare paitaurwa nyaya dzegender equality kwaibva kwangonzi vanhukadzi uyai titaure, asi nhasi tiri kuona indakagara nabhudhi vangu, ivo vari kutaurawo divi rekuona kwavanoita, ini ndichitaura divi rekwandinoita. Nekuti kana taakutaura pachirungu zvinonzi there is nothing for us without us. Saka ngatiwinzei vanhurume, ngatiwinzei vanhukadzi, togadzirisa pfungwa dzevanhurume, togadzirisa pfungwa dzevanhukadzi, ngatigadzirisei pfungwa dzevana vedu vari kukura, tofamba tichienda mberi zvakafanana. Ndizvo wabata pakaomarara chaizvo, nekuti wabatawo nevana vedu. Vana vedu ndiyo nyika yamangwana, ndiwo upenyu. Ndosaka muri kuona vana mai nana baba vachimhanya, munhu wese ari kumhanya, ari kuparasura sehuku kuparira vana vake. Zvino vana ava vanoda kupiwa muono wechokwadi, vanofanira kudzidziswa. Munoona kuti varume vanotorwa seushingi, kunyange panhamo chaipo. Murume anorwadziwa, anotambudzika, anenge achinyaradzwa kunzi murume acheme, indodha ikali. Murume, vakadzi vanoumburuka vazodi, asi varume vaendo vamunozoona manje mukufamba nguva anongoti bwodo wadonha, nekuti zvese zviye zvanga zvakazara muhana make. Saka ngatikudzei vana vedu vachiziva kuti hongu, munhu wese anosangana nemafaro, munhu wese anosangana nemadzudzo, munhu wese anosangana nematambudziko, kwete kuti zvikaitwa nemurume zvashoreka kana kuti zvikaitwa nemukadzi zvashoreka. Ko iyi nyaya yauri kutaura iyi, isusu kwedu kunoku ndoziva kuti haisati yasvika, yawanga uchitaura yekunana Malawi, haisati yasvika kuno yekuti vakadzi vanganoshorawo varume. Hatizvishori nokuti ndotsika dzedu nemagariro. Isi tinoda kuti vana vedu vakomana vochitanga varivo, nokuti isusu pakurooranawo kwedu varume ndo vanoroorera vakadzi. Asi chaakunetsa manje nenyaya yemikana iyi, vana mai vana baba vochiramba mari manje kunzi akazviroora. Murume wake haana chainacho, akafunda kupi kunai, unoiona sei? Ndinotenda zvikuru Maichisamba. Nhau yamabata inhau iri kuwanikwa ichipisa. Ndakaverenga masvondo adarika aya kuti kutorina chiremba vari kuda kutoendesa nhau mberi kutoti ngazvitongobviswa zveroora zvacho izvozvo zvoregera kuita sei kuwanikwa zvichienda mberi. Ndodzoka hangu kune nyaya yedu yatinoda kutaura nezvayo. Asi iyoyo inyaya vadiwatariri yatinozoda kutosumudza pane rimwe zuva. Asi handifunge kuti isu sevanhu vatema mutsika nemagariro tinganyatsopombonoka tikabvisa roora rinoita serukuvhute, asi uko kufunga kwangu hero jira kufuka kana kuwarira. Enda ako mberi. Tinotenda Maichisamba. Saka tichienda mberi, sezvanambotsanangura ndikati nhau dzine chekuita negender dzinowanikwa dzichishanduka nekufamba kwenguva. Pamwe panguva ino hatizvitambire,
asi nekufamba kuri kuti vana vachienda kunodzidza kuzvikoro zvakasiyana-siyana, vana vari kuenda kunze kwenyika kuna naamerica, vana vari kuenda ikoko kuna naMalawi, kune mayunivhesiti kuna naSouth Africa vana vachinofunda. Saka nekuda kwekuenda kwavari kuenda vachinodzidza kuzvikoro uku, vanotowanikwa vachitozotorawo pfungwa idzodzo vachitozouya nadzo kuno. Zvinotadzika kuitika hazvo munguva inoi, asi zvichazoitika munguva inotevera. Chechipiri chekupedzisira choti, kana iri nhau yeroora, haisi yekuti tinge tichibatirirana, asi ndeyekuti tiumbe ukama. Ingori tokeni yekungotenda kuti makaita basa pakandirerera mujaya uyu, makaita basa pakandirerera mwanasikana uyu. Ndizvozvo wanyatsotaura zvakanaka. Handi nyaya yekuti mupfume, musamirire kakuroorwa kwaririeni nai. Ririeni uyu, ririeni ndiwo wamakamirira kuti muzotenga foni, muzotenga mombe. Aiwa, hanzi matendo chete. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vatariri, kana tiri maitsamba show chiringa zuva chiya chino hachananga kutanga kukwikwidzana nesu, izvino tapinda muchikamu chokupedzesera. Tiri muchirongwa chenyu ichocho patiri kutarisa mikana yakaenzana yatingati pachirungu gender equality pakati pevarume nevakadzi. Kuenzana kwemikana kwakanaka. Kana imi vabereki kunze ikokoko, tiri kukukokai nekukupuruzirai chaizvo kuti ndapota zvangu, tapota zvedu, vana vese vakakosha, vakaenzana. Zviri mupfungwa ndo zvinosiyana. Saka musazosarudza vana pamusoro pekuwana, pamusoro pekuti varume kana kuti vakadzi. Ndezvipi zvaunofunga sibungili kuti izvi zvikasara pachirongwa chinezvi tazvisiya zvasara? Maita henyu maichisamba. Chakanyanya-nyanya ndechandapedzisira kukurukura tisati taenda pazororo ratatora, kuti ngatigadzirisei pfungwa dzedu sevanhu, nekuti zvizhinji zvaakuitika zvinozobuda mukutaura kwatinoita, mukufamba kwatinoita, mukuona kwatinoita, zvine chekuita nemafungiro atinoita. Saka ngatigadzirisei mindset yedu kuitira kuti tikwanise kunzwisisa kuti munhukadzi akafanana nemunhurume, mwanasikana akafanana nemwanakomana. Totarisa mataura mukataura nyaya yevana vadiki. Mwanasikana achizvarwa anonzi ngaatambe mahumbwe, ngaatambe nezvidhori, ngaabike mapoto. Mwanakomana ogadzirirwa motikari dzemawaya. Hapana chakamboipa, nekuti kazhinji unotongozviona mukukura kwemwana kuti uyu tunaro tune mwana uyu nhasi agweta, kakuchengeta kaanoita vamwe vana nhasi mukoti. Saka ngatigadzirisei kubva vana vedu vachiri kukura, togara tagadzirisa nyaya dzine chekuita nepfungwa dzedu. Mashoko makukutu ari kutaura kunzi tarirai kuti vana venyu vangazoda kunanga nenzira ipi. Tinoziva kuti muono unosiyana, mafungiro anosiyana. Imimi maonero amuri kuita, kana ari munhu wokuti mungamutidiridza anobva aona kuti hapana zviripo zviri kuruma-ruma, pakadhigirwa here, pakacherwa-cherwa here, pakaitwei. Pamwe anoda kuita murimi. Tinokutenda nepfungwa iyoyo, asi tinoziva kuti dzimwe nguva vabereki tinorasika ipapo. Ndosaka kuine mapato, kuine zvikoro zvinotobatsiridza kudzidzisa vana kuti iwewe unofanirwa kuti izvi ndo zvaungafambe nazvo, asi ngazviedzwe nekuti upenyu. Handiti ndouya kwauri chikomana. Tenda maichisamba, tichienda mberi zvakatikoshera kuti tinge tichiona isusu senharaunda kuti kana tichasa nyaya yekuti anonzi munhurume chii, anonzi munhukadzi chii, ndinoda kungupa muenzaniso uri nyore tinge tichibata. Paya patinoita makorokoto kuti pazvarwa mwana, tinoita makorokoto nekuti taona murimi here mumwana, taona kuveza here mumwana, taona kusuka ndiro here mumwana. Handi tinoita makorokoto nekuti nezvatinenge taona zvinoumba munhu zvisingashanduki nyange ukaenda kunyika ipi neipi, ndo zvinenge zvichiitika ipapo. Uyezve zvinozowanika zviine mabasa zvinozoitawo kumberi, zvakafanana nekuti kuri kuvanhukadzi ndo patinozoona munhukadzi kuti anoyamwisa. Handiti toona munhukadzi ane zvinhu zvaanokwanisa kuita panguva yese yemwedzi achitevera, hazvikwanisike kuitika nemunhurume. Saka tikadzisisa vana vedu kubvira vari vadiki kuti chakakosha chinonzi pamunhu ipfungwa dzake, kwozoita zvimwe zvekuti hazvishanduki kunzvimbo ipi neipi, asi zvinobatsira kuendesa nyika mberi. Nekuti kana vanhu tikasazvarwa munyika, anonzi budiriro yacho ndiani? Hapana. Saka vana vanenge vachida kubvirwa, nyange mukomana akanga arwadziwa ngaadzidziswe kunzi chema, budisa misodzi yako, hapana chaunoruza semwanakomana kana ukanga wachema.
kana uchinge wasangana nedambudziko ungudza unyatsobude pachena uzive kuti ndo zvinenge zvaitika mukati meupenyu hwako. Saka dzidziso ikabvira kudiki, vana vachitoshandisirwa mutauriro wavanoita vachitamba. Ndinowanzotaura kazhinji kuti tikatamba kana fishi chaiyo iya inotambwa nevana ikashandiswa kuti inge ichidzidzisa vana kuti vazive kuenzana kwemikana, ngazvitike sekudaro. Ngakugadzirwe kana nhodo chaiyo inodzidzisa kuti kana ichinge ndatamba nhodo kudai zviri kufanana nekuti ndatora mukana wangu ndikaudzosera. Vana vanowanikwa vachidzidza uye vachizova vanhu vari nani mune ramangwana. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Muri kuona izvozvo zvatiri kukurukura pano zvizhinji zvaakutoitika mukati menyika yedu yeZimbabwe. Vabereki vakawanda vakuona. Ndiri kuziva kuti masvondo apfuura apa taiona chisikana chedu chiya chitineja chiya chiri kuita mudhudhudhu, mwana musikana uya asi ari kubudirira nenzira iyoyo. Imimi vabereki ikoko kana tiri kutaura nyaya yemikana yakaenzana, musangotyisa vana nekuti mukatarisa vana vedu vanhu vechitema vashomanana vakasununguka kuita zvinhu, nekuti zvese tinorambidza mwana akada unopinda mvura kurwizi kune njusu. Zvino mwana iyeye kubhaguja zvakune upenyu. Mukatarisa minista wedu ariko iye zvino wechisikana chechidiki uyu, munotoona kuti akanga ari munhu aiwana mibayiro yakakura pamusoro pekubhaguja. Handiti saka ngatitarisei vana zvavanoda kukodzera, kana vari vakomana kana vari vasikana. Hakuna basa rechikomana, hakuna basa rechisikana. Nekuti ndosaka muri kuonaka, ndiri kuuya kwauri Segweta, ndosaka muri kuonaka kurambana kari kuwanda. Nekuti munhu anenge asina kumbofunda kubika ka ari mukomana unza ndezvemusikana, aingobikirwa nehanzvadzi dzake, aibikirwa namai vake. Kana azotsvaga basa manje akushanda kunze, ngatimboti pamwe waenda kwaRusape kwaakuseenzera uko, akutotsvaga munhu anomubikira. Handiti mazvionaka, uchitora munhu anomubikira kwete waanoda. Handiti uchitora munhu anomugezera nhumbi kwete waanoda. Saka tingaite sei kuti tinyatsodzikisa gejo tinzwikwe Sibongile? Maita henyu maichisamba. Tikada kuuya kunhau yamataura iyi, inhau yakakura chaizvo yekuti potse nerimwe zuva inotozoda mukana wayo. Asi ukatarisa zvamataura ichokwadi, vazhinji havacharorere rudo. Vaakuroora nekuti ane chaari kutsvaga. Anobva atsvaga mukadzi anogona kumuwachira, anogona kumubikira, asi ozochibuda kunze uko onotsvaga wacho waanoti anoda. Asi tozotarisa kuti zvine zvizhinji zvazviri kukanganisa. Saka ngatigarei tadzidzisa vana vedu kugona kubata mabasa ese. Nyangwe inini pandiri panapa, makuseni ndisati ndatobuda kupfeka kuenda kuofisi, ndatombopinda mugadheni, asi ndiri munhukadzi. Nekuti ndichikudzwa, takakudzwa tichinzi gona zvese zvemumba nezvepanze. Saka hauzotsvage kuti nyangwe vhiri rikaponja, ndaakuda kuroorwa nekuti musi uno ndakaita vhiri rikaponja. Ndarasika. Handisi kutsvaga munhu kana kumuda nekuti ndo zvakakodzerana, nekuti tidanane. Asi ndangomutora nekuti ndine zvandiri kuda kubatsirikana. Tozoonekwa mukufamba kwenguva taakurasika, poonekwa kuti hatisi kuwana gwadzana zvakanaka. Ukama ihwohwo hwopera. Ukama ihwohwo maona hwapera, hwarwadza, asi hwakabva pakutadza kuenzanisa mukana. Sezvatiri kutaura pano kuti zvikangoenzaniswa chete munhu achiziva kuti ndogona kuita izvi zvakati anoziva sarudzo yeupenyu yaanoda. Ndomboya kwauri Chakanetsa. Ndinotenda maichisamba. Ndoda kupa muenzaniso watoitika nhasi mangwanani. Adzimai vangu vane mabasa awanda ekutengesa. Saka vanga vari kunomhanya kunosangana nemunhu anga vaigira zvaakabva nadzo kunze kwenyika. Saka ndasiyirwa vana vaviri, kamwe kakomana kamwe kasikana. Ndatobvira kutotanga kutogadzira pamubhedha chaipo, kuwanikwa ndichitoshandura vana munapukeni, nekuziva kuti ndo zvandiri kufanira kunge ndichita panguva iyoyo. Vatozouya ndatobika zvese ndatopedza, zvekuti ndasara hangu ndononoka hangu kuenda kubasa, asi ndanonoka ndine rufaro rwekuti ndaitira mhuri yangu. Saka ndiwo mufungo watinenge tichida kuti mufungo uyu ukawanikwa uine munhurume wose azive kuti handisi kuitira mumwe munhu, vandiri kuitira ava vana vangu, yandiri kuitira iyi imhuri yangu. Zvinotibatsira tese, uye mumisha umu kuwanikwa tichizoita kuwanikwa kurambana kunoitika inhau yokusangonzwisisana chete. Zvakaimbwa nemimbi kunzi tambai mese mujairane. Ndo zvatinongokurudzira muzuva ranhasi. Mashoko akanaka. Regai nditi tiri pachikamu ichocho nditi kuna mai Ruzvidzo makorokoto.
ndiko kunonzi kuroorwa kauko. Ndo mugere kanai. Hanzi kana vana mbuya vakauya vana gogo vanenge vachiti mwana wangu agere. Asi baba mavanzwa vataura kuti ndinozviita nerudo, ndinozviita nemufaro. Saka ndinovimba kuti vadiwa tariri koko manyatsonzwa kuti kana tichitaura pamusoro pekuti kuenzana kwemikana hatisi kurwisanisa vanhu. Hapana akakosha kupfuura mumwe. Ivo Mwari chaizvo pachezvavo vakasika munhurume vakasika munhukadzi vaiziva kuti vanhu ava vakakosha. Izvo ndakungokupai kanguva kadiki kekuti musvike kumusha. Chamunoda chaicho kukanda kumusha ndechekuti kudii Sibongile? Maita henyu Mai Chisamba, mukuvhara kurudziro yangu ndeyekuti vanhu ngatisaonanai nekuti Sibongile munhukadzi. Chakanetsa munhurume. Ngatitarisei munhu nezvaanogona, maringe nezvaanobata basa rake achiita. Ndo zvinoita kuti tiende mberi, kwete kutarisa kuti uyu munhurume uyu munhukadzi. Tikapiwa mikana yakafanana tinoenderera mberi. Ndizvozvo mashoko makukutu, asi musazotadza kuti tinzwisa zvakanaka. Tiri kuti kana tikabatana zvakanaka kudaro, asi hunhu, ubuntu ngaugare uri patiri. Tsika dzakanaka dzinongotiendesa mberi, dzinosumudza nyika, dzinosumudza mufaro wedu, dzinosumudza kunyange pfungwa dzedu kana tikange takaremerwa. Asi tikaita zvinhu izvozvo zvinotisimudzira. Ndakuya kwauri Chakanetsa. Mashoko ekukanda kumusha. Maita basa Mai Chisamba. Mukupeta nhau iyi ndoda kungokurudzirawo varume mabi angu vari kunze uko muZimbabwe kuti munhurume chaiye munhurume anomira nemhuri yake. Munhurume chaiye munhu anoremekedza vanasikana, anoremekedza vanhukadzi. Munhurume chaiye anoziva kutiwo kana neniwo ndinorwadziwa. Haawanikwa achiruza chimwe chinhu mukati meupenyu hwake nekunge aita zvinhu zvinombonzi zvinoshorwa. Saka munhurume, iwewe mirawo panzvimbo, uitewo zvakanaka. Ukaita chakanaka unobveiko nhai hama yangu? Mashoko makukutu akanaka ekurudziro. Hanzi ukaita chakanaka unobveiko hama yangu? Saka munhu wese vavarire chirongwa chino ndeyekuti zvandiri kuita zvakanaka here, zvandiri kuita hazvidzikise here vanhu. Asi tinovimba kuti kubva iye zvino tichienda mberi takunzwisisa kufanana, kuti vanhu vese vakafanana, mikana yakaenzana, hongu muri varume, hongu muri vakadzi, asi shoko guru rinotibatanidza tiri vanhu. Vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Maisamba Show, chiringazuva cheya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, madzidzei maonei panyaya yekunge takaenzana, yekunge makaenzana, yekunge vakaenzana. Hero jira kufuka kana kuwarira. Mukana unoshamisa regai nditore nokutenda nyanzvi dzedu. Imi mamutandadzana nesu manyatsonzwa kuti takurukura nenyanzvi. Ndinopa kutenda kwakaperera Sibongile, ndinopa kutenda kwakaperera Chakanetsa. Ndinovimba kuti muchazodzoka nesu zvakare zvatichaenda kudare guru nenyaya iyoyi. Nzwisiso yapakati pevanhu vedu. Zvakadii kusangana pane imwe nhapitapi zvakare svondoronoya. Tinywenyewe Dr. Chisamba.